ziri kuita kudiana zafika zokapa na 16 minutes to 10 Papa Isabel apitira kama studio lekezani kative kuti zidango za nkhani zimwezo zachatsudzura nkati machirongwa bozhongora nsiku yerero uno ziramira tani. Baba Isabel ndakuchemera nikangasi katatu wedzera mzukuru ka 1 Baba Isabel Baba Patri kaita kangani zote zvinoda mbaseres yatinoboti wilo selector china chinotapira kuti tapi icho kwadi muri yeZimbabwe kana tauya tinenge takagadzira isu tinogara takangodziya yebo ndokuti chimuti even mukatiteerera anobva kuchibva Zitete kuchipinda Makombada kuchiuyarika anouya akunguratidza kuti mutupo wembo chete mastrika kungogowesa mahedhi amanyama apana kana tsiye dzikagowana bhora chete mugedhi nasi makabatireko Zimbabwe kutura befu yes. Regai nditange ndichiti muri yeZimbabwe 1 tine nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuTriloni panzvimbo panonzi paSebo Valley. Nyaya yandakambotaura mukoma KB yemukomana akambenge akubata vanhu achitora mafoni achirepa achiti kana mune mwana otora mwana ovabuditsa banga sarudzira zvamunoda kundipa foni kana mari kana ndouraya mwana akazobatwa nemapurisa Triloni kusanganisira Banget last time. Mhepo yasimuka zvakare kwabva kwaita vamwe vakuita tsika yekusanganisira amai vakarepwa nezuru kuma past 5 kuseni asi inzwai vanhu vari kuvarepa. Ndisati ndataura kufunga kwenyu vanhu vanoremekedzeka vanhu vanofungidzirwa kuti ndo vanonunura vanhu munzvimbo ndo vakarepa munhu. Kufunga kwenyu munofunga kuti vanhu vakaita sei kokoko taurai namukoma KB. WhatsApp number ya National FM ndi 0713938538 0713938538. Ndopinjira pachinhoi mufi afa murandakadzi amai vepedyo vari kuti Sawira uyu taiwirirana taifambidzana handisi kunzwa zvakanaka nguva yekudza kunopfekedzwa ndo vakupfeka chipfeko chaSawira chemufi kutorambira kuchibvisa zvikanzizvo ndiri sare ndichimurangarira apo zvino hazvisati zvagovewa mutumbu uchiri mumba baba ndiSawira wangu taifambidzana taive tsika nditsike shingiti gere kwaramba kutafara wamuka seiko Peter muchaonyera village 16 Mutare very connected. Yes mukoma Peter muchaonyerwa village 16 Mutare connected. Ndine nyaya mukoma KB inosuwisa vanhu vakawanda mukoma KB vamwe wana mabasa asi vanorutsvaga basa akanzwa pane basa anoti zvangu zvaita ndishandire muri. Mukati meguta redhorobha reHarare kune vanhu vari kuvhura machanel ekutsvagira vanhu basa. Vanhu vatsvagirwa basa vari kusvika kumaofisi ari mukati medhorobha vachienza murume vakati vachibhadhariswa $40 vabhadhariswa mari ipapapo voenda pasi. Zviri kuzoitika zvacho ndichakupai nhasi vanhu vari kubirwa. Uyezve mukoma KB ndati ndizivise vanhu pane page kaunti channel yakanzi Bozhongora Latest. Iyo Bozhongora Latest haina WhatsApp channel asi machannel akawanda ari muvanhu. Ndati ndikuzivisei pamuri kuzoya muchibvunza muchiti takaona imba ida kuchengetwa takanzoti kune basa rakati hapana mabasa aripo. Page iroro harina WhatsApp channel inhema idzodzo muri kubirwa. Pane vanhu vari kushandisa page iroro ende panenge paine piki yakanyemba naBozhongora. Mukaona pakadaro inhema hakuna page rakadaro vari kutsvagira vanhu mabasa vanhu vachibirwa mari dzavo vachizofona kwatiri vachiti kunyayeka makaisa iyai kuinge ndakatumira mari 1 inhema haiko. Iyeyo ndizoya nayo mushure menyaya ndichataura yevanhu vari kutsvagirwa basa vachizobirwa mari dzavo nezviri kuitika tizivisani ndizvozvo chaizvo. Asi kune vamwe vakazinda kumapurisa vakakwanisa kubatsirwa nemapurisa vakarikafa mari dzavo mushure mekubirwa nevanhu tinotenda. Ndine nyaya muri yeZimbabwe iri kuchinhoi ward 6 pedyo nepanonzi papfungwa dzakanaka shops vanopasira kuchinhoi. Pane musha uri pedyo apa une vabereki vakafa kuchibva kwasara vana 3
vanove vanasikana vandiri kutaura aya anonzi mariteni soji kana kuti mahosa penduka vakaenda kuvarume vachibva vatsuka pamba zviri kuitika zvacho pane tu chete mauto mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva pakufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva po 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 rikiti vo ndine hasha papapati hasha Hey, ukali wanyi mandishedza katatu tikawedzera kechida kuwedzera kwemagezi usumba maramba pfungwe mwanakomana anga aine mukadzi wake achishanda kune nzvimbo yegoridhe aizikana kufamba nemutututu achibva afira ikoko but auya pamba ari kuonekwa izvezvi achifamba nemutututu wake achinotamba sinuka abva ikoko anosvikira pamuzukuru achiti ofoni yangu iyi enda unombochachisa apo munhu akafa akashaya akatovigwa zvimwe zvacho hazandataura vachada kusvisa nyaya pachimuti vachada kakubata bhozhongora bhozhongora anobatika sei asi chebulawayo chaamai vakafa mwanasikana anga ari mukati meguta reharare ndokubvanzi nevamwe munhu akufira mukuru taishenda pamwe chendogara tese handika tinokukutawo vachikura svika ipapo imwe bhururu wake anganaye parufu achienda parufu ipapo achikopinda muyadhi ndokubvastika kumira kuti dzee kuti famba chichaitika angostika baba anova ndiye murume womukadzi akafa ipapo nguva yakakuona munhu yakastika ndobvatiza pamusha ipapo kuva vanhu vanoviga sei munhu ndiye muridzi womukadzi zvakazovuna ipapo vakaipa ndokwada chatogotaka vana Edith Musimba Edimo mhando chitoma kufa ndimwari vana mujongoti ibulawayo anavhiola mubango John Yekesi pa John Lore anachipata chimuti ari kwa Yekesi ndiri kufunga iri timu yebhora number 7 ari John Yekesi number 11 ari Godobori pa Nefias Chibo namba zimpatika bhozhongora zinititani icho kwa demo ya Zimbabwe kana mchida kundibata munodibata pa namba dzangu dzisina chipomiro namba dzisikanyadzisi namba dzinonhuwira iyi namba dzinoti iso 0771 545 025 0771 545 025 1 musabhipa 2 musafona private number 3 musatambira pa 4 ingofona yacho vatasvika panzvimbo sungura to the world kungochi master zvinoda kufadza vanhu yes mudododo oje mudododo masonzo erenda kurova mabheki mvukosi taruvinga manjokota kadaviriro kadani chimuita aitodzokera mustudio kakuti wanga uri kupi bhozho discord libuda pana bhozhongora kuti sei discord kuita sei mungori semu WhatsApp group kana natindo tendai maseno kuita sei kana mudharakira motadzoka aiwa muimbiro wacho ndiwo kasiyana asi kuti ngekuri kuimba kwese pamisiti na baba na mai Enise asongokuta ake pekuimba wailagirwa mzukuru wachoti sekuruka wachoti bvisira mari yekuenda kunopinda mustudio izvi kunorekoda munhu wandikatomire naye nini ndi baba Sheru baba Isabel ndo wandikatomire nawo kutokukidzana kuti wakanda zvekutamba futi ndakaenda gore rino vana Sabhuku ndiwo vatiri kufungidzira kuti vakaita zvakashata kutriloni ndinonzi Lazarus Mutimbu kunyabhira ndimukoma Lazaro ndo zvavafunga ramai makabata chimuti 3 minutes past 10 lekezani kati voti baba Isabel aratipatira nkati machirongwa bhozhongora segment part 1 po rikiti bu ayaya yoyo hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po rikiti paka mapindira papi baba Isabel ndisati ndaenda mukoma KB zvamunoita zvese munofamba nemateerero ndakafamba nemi pane anonzi Chiponya Bonde all the way from Chitongweza yes ari kubvunza kuti chinonzi mudododo chi manzwiro ataita panziyo ya shuga mudododo mafirrongo
mudododo kufadaya kulya bwino kulya wega ameno vamwe chii chinonzi mudododo naiwe shuga chii chinonzi mudododo zvikanziizvo na Innocent Sanewe zvikanzi ndakanda kusuwa mukomana wemakuwa Bosch mukomana weka half gig ini rega ndiwasaise mukoma kepi ini anditorina kana kagigi ke anditendere kuchengeta gigi padero nokuti ndichaita secret nyaya yakuti ndikaziva nyaya dzofana kuenda kuvanhu ndikadzichengeta ndauraya vamwe vanhu ndakanganisira vamwe vanhu saka inini Innocent mukoma Sanewe anditorina kana kagigi kacho vanomboziva here kuti zita kuti bhoshongora rinorevei kupwanya kudestroya kudemolisha panapa mukoma keberega ningopinda nechimama nemuzukuru wachene paka Triloni Sebo Farm pamwechete nekamuzukuru Harare CBD. Right. Nyaya ndoda kutaura panapa mukoma KB ndeyekuti mukati menzvimbo yekuTriloni mune zvakaitika zvekuti izvo kuna amai vange vari mukati mekufamba kuma past 5 dzekuseni ndokubva vasangana nevakomana vaviri vanga vaine mutututu but vakomana nemutututu vanotozivikanwa vaine mbiri yavaitwa mukati menzvimbo yekusebo farm vachishandira vanhu kune vamwe vatoshovedzera kuti tapora vanoshandira vanhu vabatsire vanonamata chechi yezvomweya vanofamba nemututu pavakasangana namai ava ndokubva vabata chibharu vari vese vakachenjana vese kubata amai ava kana ndisingakanganise 50 51 to 53 years zero ramai ava vavabata chibharu kudaro ndokubva vatorera hembe yavo yomukati ndokubva vatorera skin tight ndokubva vatorera foni vachibvarwa pasi pakaripotwa nyaya iyi mapurisa vachisvika ndokutevera sporo ndokumhanya vachitevera vachisvika ndobva vatera chinosvika panzvimbo ndikuvaona ripo ndokurwisana nemapurisa kusvika vanhu vatiza ndakwanisa kuzotaura nakansela mukati menzvimbo iyi kansela ari kuti handina kufara nezvakaitwa nevagari vemusebo farm mukati menzvimbo mandinota sei kana taudza mapurisa pane imwe nguva yekuti unoona kuti apa vauya vasina kugadzirira tofanira kuvabatsira vakomana vakasvika pakutotiza nenyaya kuti vanga vachirwisana nemapurisa kusvika vatiza saka vaitotaura nyaya yekukanzira chiti dai vanhu vakaona vaziva nyaya iyi vakakwanisa kunobatsira nemapurisa nekushoma wanga uripo ipapo vakwanisa kuita sei kubatsira vanhu saka iko zvinotaura kuno kwatiri kuita amai ava vatori mune chimwe chipatara chavari nokuti vakakuvadzwa zvakatorwa pavari pavakarepwa kusanganisira chipfeko chemukati taiti nefoni zvakarikavhwa here asati zvarikavhwa zvakatoenda nevakomana vacho havasati vabatwa asi vanozikanwa vari vana madzibaba vanoshandira mukati menzvimbo yesebo farm ndomavanogara ndomanga vachigara vachita basa ivomo pavanogara munzvimbo yesebo farm vanogara nani vana madzibaba kwanza vanogara vakadaro vari 2 vachishandira vanhu vanobva kupi havana zotidzwa nokwanisa kubva kupi nokuti vanhu vakanga vachivabatsira ende kansela vatombotaura nyaya yekuti pane nyaya dzekungoti vanhu vakangodzana vanobatsira but asusvika pakutaurana zvakare kuti no panyaya yokubatsirwa vanhu vanoenda zvichienderana nekuti matambudziko avo akamira sei vanenge vasingazivi zvinozouya kumashure ndezvipi so pakutanga mukanzwa nyaya yakaitika ndekuti pakatoita mbiri yekunzi vanhu varapa mabatsiro avari kuita but nhasi ndo vazoita mbiri zvakare yekuti vabata munhukadzi kumubata chibharo ende zvinhu zvavakatora izvo vaida kuzvishandisei ndo patisingazivi kuti vada kushandisei asi nyaya iri kumapurisa mapurisa vari kutsvaga vanhu haiwa unovaziva komari wemabhandi unonyeba iwe mirani muone ZRP Zimbabwe Republic Police akomana mabhandi lero 2 minutes ari kachisimudzira mabhandi so inenge iri nyaya yekuratidza kuti harina kudzika but vada kukuratidza kuti raukasunga neredu zvakasiyana baba Rejoice Mudzedze kuHighlands inzwai munzwe nyaya yakaitika kuTriloni muri yeZimbabwe vanhu vanogara musebo farm vachibatsira vanga vatori nembiri yokubatsira pane matambudziko ndo vari kuzoonekwa vachirepa mai ava 50 years chii pamushonga here ndokubatsira kwacho here mapurisa itai basa paka Harare CBD tapinda mtown vanhu vachema nenyaya iyi kune vanhu vari mudhorobha vari kuti vanotsvagira vanhu mabasa vamwe vakatobvunza WhatsApp channel avo ekuti mukapinzwa magroup munoona mune mabasa
muchiona makapostwa imba muchinzi pane imba yakati inoda munhu webasa, inoda munhu anobasa ane mukadzi nevana, kana kuti asina mukadzi, kana kuti singukadzi, kana kuti singurume, vachigara ipapo. Vanhu vobva kutora manhamba vachifona, but vanopinda mukati medhorobha. Vapinda mukati medhorobha kune imwe nzvimbo yekuti munokwira upstairs kuenda pamusoro kwamunonobhadhara mari dzenyu $40. Inzwa kaskiri kanoitika muzukuru wasekuru, inzwa chimuti mhuri yeZimbabwe kune vangasati vaenda ikoko. Ukakwira pamusoro apa unosvika kubhadhara $40 yako. Wabhadhara $40 yako wobva wapiwa receipt pamwe nekabhuku nezvimwe zvinongoratidza kuti uda kuenda kubasa kumi. Wobva wanzi wobva waendeswa pane kamwe kanenge katiu kadiki, so unongona unonzi ndokugona kwaturira ikoko. Vakangwara sisi zvinhu vatuda. Okay. Saka izvo zvichibva panapa perekedzwa na Sister Soneni pasasapa. Sister Soneni vachanokuratidza kuti uchaenda kupi. Pane pamwe pauritokwira kombi izvezvi uchinosvika pa ipapo watomirirwa wakutoenda pabasa paurinotanga basa izvezvi. Hey. Sister Soneni vanoperekedza munhu pasi. Vachisvika pasi Sister Soneni panenge pane vakomana vakamira naTondi vana Ezra nanoShugeta varipo icombination. Sister Soneni vachisvika nevo pasi wotonzoti vaziva kuti auya nani nemunhu wedu uyu zvinoreva kuti ari kureveka. Vachisvika pepe tiri kuziva kwauri kuenda wandika, tiri kuziva kwauri kuenda right ati hunze mapepasi enyu aya. Vachigamuchira mapepasi aya soto nemapepasi aya achitomaona right. Unenge wanzwa yakafika black and white zvikanzwa kuti mapepasi ana basa anditi wabva kuno kwatirika. Vamwe vakutotera nemapepasi atiza nawo, vamwe vakutoziva kokuenda ndika wanzwa ende pakati andika kwira kombi izvezvi wasvika ipapapo pane munhu anenge akakumirira ipapo anenge akadai so wokwira woende koko. Uchisvika ikokoko ndiwani taridze mapepa nemunhu wacho dzimwe dzenguva auchatomuoni kuti udzoka urikavhe mari yako. Mapepa zine marisiti wakabhadhara atoro abiwa hapasina rikavari, mari yatoenda $40 apo basa hapana. Saka vanhu vaenda 2 days 3 days maofisi, dzimwe nguva havawaniki, dzimwe nguva vanonge varipo. Tobva ipapo ndataura kuti mukaona WhatsApp channel yakanyorwa kuti Bozhongora latest inakanyemba naBonzo maprofile pic inema atina isusu varidzi atina channel yakadaro. Muri kubirwa vachishandisa masita edu, hakuna yakadaro. Uyezve pekutsvagirana mabasa onanai mozivana motora nhamba dzichitupa moona kuti ofisi iyi zviri pamutemo here, nokuti vanhu vakawanda vapera kubirwa mari dzavo. Hey. Baba Isabel, totanga nenyaya yevanhu vari kuadvertise vachiti kune mabasa munhu wosvika onzi bhadhara $40. Yes. Onzi dzika nandingi uri pasi pasi panenge pane vanhu vanenge vakamirira. Wobva watorerwa mapepa aya onzi pinda mukombi woenda kwakati wosvika kuya kunziko mapepa ako ari kupi mapepa atorwa abiwa. Ende autosvike mushopa ndika unogona kusangana nemunhu panze ende munhu wacho naiyeye ukanzimira panapa watomira auchawaniki atorwa pasi. Neshopa yakunopinda hapana apo tengeswa hembe black and white seuniform yemushopa mauri unoshandira. Tingaziva iri kuti vanhu vangani vaunza nyaya iyi vakabirwa mari iyi. Wapedzesera nhasi angari wechi11 ende uyu wechi11 uyu azoti izvo ndangounzawo asi yangu mari ndakazokwanisa kuita uchenjeri wangu nekusvika kumapurisa kusvika ndarikavha mari yangu ndichobva ndaipiwa. Akarikavha sei paakasvika chirepota kumapurisa? Mapurisa vakati kudini? Aiwa, mapurisa vanoziva ka anditi kana muri munzvimbo anokudza kuti ndepapi zvakamira sei vari kuone moyo webasa ka vekuti ande panzvimbo izvezvi vakabva vasvikira panzvimbo vari pakomana haka vachibva vabatwa. So vari kungoramba vachishandisa hofisi imwe chete? Aiwa, vanochinja dzimwe dzenguva unoona pakavharwa vakarova nhamba yakaona nhasi mangwana pavhurwe vakuenda komwe. Nokuti vanhu vari kuya chiripota kunoka maofisi avari kutaura inzvimbo dzakasiyana asi kastrategy kari kushandiswa ndikako kamwe chete. Vateereri ngatingwarei, hapana basa rinowanikwa paWhatsApp platform. Hapana basa rinowanikwa zviri nyore kudaro. Ngatingwarei. Apo mari unenge wakwereta uchiti kana ndapinda ndozokudzorera iwo watovimba kuti ndakutoona ichi ndakutowana basa wabva warowa futi iyoyo wakwereta futi apo kumba hakuna chinhu. Hamusi munyika yeZimbabwe chete muri kuitika zvinhu zvakadai. Ichokwadi ichocho pasi rinorese matsotsi awandisa. Pane vanhu vari kuona kama advance yekuti kuno kuri kudiwa kavanhu vebasa onzi isa mari yakati deposita mari yakati wosvika ikoko uchisvika ikoko watoita nhapwa wakutotambura uchisina kokuenda. Yes, wakushandiswa mabasa asiriwo.
saka ngatingwarirei kana pane zvaunenge waona zvakangonaka wotoenda wotofonera Bozongora namba anokupaika panapa Bozongora taona pane vakanzika Bozongora latest pane basa raiswa ipapo ichokwadi here ndimere nzai sunungukai kusvika pano pa ZBC Mbare Studios pane National FM ku Pockets Hill kana kuenda pamapurisa anenge ari pedyo munobvunza vanokubatsirai. Zimbabwe hapana basa rinowanikwa pa WhatsApp channel. Yes, 2 minutes uri pakamushina watopasa wakutoenda kubasa ipapo. Muimbi anoimba achiti famba ndi Chief Wenje ndinonzi Charles Tsuro ari pa Glenora apa andina kuti famba nati famba murume. Muimbi anoshandisa slogan kana kuti pay offline yokuti famba murume pakuimba kwanenge achita ndiani famba anokunongati Chief Wenje ndati famba murume ndiani. Okay, Triloni vana madzibaba avo vakaromba zvikwambo izvo ndinonzi baba tapiwa ndiri pa Stone Ridge kudemu. Hanzi kuromba uko ndizvo pamaprofiteri vekuti Triloni vekubata mudzimai chibharo vakatora kazvipfeko kutosimbisa basa chiprofita. Saka chiprofita chinoitwa zvakadaro, chiprofita inzira yaMwari. Chiprofita chinozorombeswa here sei iyo iri nzira yaMwari? Mapurisa anoenda sei asina kugadzirira panyaya yakadai? Aitozivana revakomana avo ndinonzi Maisponono ndiri kumvurwe. Tingati vaizivana here? Hakuna sakadaro. Kana izvezvi unobva uchimhanya izvezvi uchiti uri pamusika pambari wobva kuti izvo zvinotorerwa chinhu nemunhu uyo ari kumhanya uko wobva una mupurisa woti mupurisa ngatanga mhanya kukamba munhu achienda unotora futi munhu ari kuenda achamhanyira munhu iye pananhu akawanda ndiye munogona kutomubatsira ipapo kuti zvinhu zvifambe. Imbavha idzi ini ndakatomborohwa $25 ndakabhadhara ndikanzi basa riripo but handina kuriwana basa racho ndinonzi Joseph Mangwere ndiri pa Highlands Park. Mbavha dzawanda and mazuano vari kutoita sei even ma WhatsApp channel acho anenge akatoita sei anenge atori ne blue tick muchifunga kuti ndechokwadi apo achitobira vanhu. Yes, hakuna basa rinowanika nyore kudaro. Chokwadi hapana basa rinowanikwa nyore. Bvunzai vari kuenda kuti vakaita sei. 20 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu pa 0781383340 kana 0781373340. Good morning ikanyemba pamwe chete kana Bozho ndinoda kakumukisa mudzimai wangu Mary Snake ne John Masowe yenyere dzinomwe yese ndinonze Felix Mupanga pa Glenview 1 ndisingakangani vandinoshanda nawo pa One Presidential Guard vose vanochibata kachemoti tinotenda Kanyemba na Bozho muzukuru wangu akazvitwa kunzi taona mapepa ako kuti wakapasa zvakanaka tiri kutora vanhu asi unza $60 nokuti makawandisa ndokuti pepa rako riende pekutanga kuzofona namba dzake hadzichaiti yakaenda $60 ndinonzi Gogo Chihera pakuwadzana phase 3 baba Isabel vanhu vari kubirwa munyika womo vanhu vari kubirwa mukomakebi baba Isabel munozviziva here kuti pane mamwe ma-adverts anogona kutokandwa pama-social media platforms kambani kana kuti corporation yacho vachizotobuditsa kuti advert yamaona ndeyekunyepa. Pane vanhu vari kubatwa vachizvita mapurisa efeki. Chokwadi. Pane vanhu vari kubatwa vachizvita masoja efeki. Chokwadi. Vamwe vari kutoshandisa mazita evakuru munyika kusanganisira zita romutungamiri wenyika. Yes, vari kusungwa vanhu. Vanhu vanenge vachibira vanhu. Saka ngatingwarei pane zvinhu zvatinenge tichita baba Isabel. Muchiri kuyeuka rimwe gore vanhu vakatorerwa mari chinzi Kanyemba Bozho vari kuuya kubhanda. Ku Esgodini. Yes. Pachibva pasvika mota yange iri tinted. Ikatinzwa komana utopinda kuri kudiwa chiti $150 munhu wega achibhadhira $50. Vanhu nokuda kuona Bozho nokuda Kanyemba. Mari. Takuzofonerwa kuno kuzikanzi kuimi. Vanga kakumirirai. But umwe mwana wepo manje aizonzi vabereki vakaita kuti tora mombe kupa kwavo. Zvakaoma ngwarirai ndosaka tichikupai kanhamba dzedu pano handiti nhamba dzakanyemba dzaBozho even vamwe vashamarari ZBC munobvunza kakuti zvatiri kunzwa zvinhu zvechokwadi here zvinongoda kuita sei
kungwarira pabesapo tsudzura chimwe topinda muchitoro neH Solutions. Icho kwadimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufafadza nekutsudzura ziri kuitika matima na wose nyika ino ndiro zuva richimuti munenge makabata matima na wose nyika muri ya Zimbabwe. Chikonzero munoda kufamba nekufada nekufafadza muchienda pachiri chikonzero zvaremera zvinza zviripo ipapo mukoma kepi rekani ndopinda papi Fafaidza baba Isabel. paka Chinoi ward 6 pedyo nepanonzi papfungwa dzakanaka. Nyaya iyi yauya nevagari vemunzvimbo. Pane musha une baba naamai vakafa nematambudziko. Vanhu ava vasiyana vafa panyika kudaro. Vane vakasara pane mukomana 1 akitori musha wake kuibva kwasara vanasikana 3. Vana vasikana 3 ava mahosapenyuka vanhu mari 10 soja vanhu vakaenda kunororwa vakadzoka. Zvadaro 1 haasi kugara pamba apa anoenda kumabasa zvake achizvigarira ega achibhadhira rendi yake. Ane vamwe 2 vanogara pamba apa. Pamba apa pane vana vasikana vadiki ECD grade 2 negrade 3 vari vanasikana. Vabereki nevagari vemunzvimbo vachema vachiti veduwe nhamo dzinotakuriranwa, mitoro inoonesanwa. Ndokusaka kuchinzi pa next door pakafiwa, even pa next door pako auende kubasa munochienda kunochema nevamwe kusvikira rufu rwapera asi pasiri pamba penyu nemhaka yei kugarisana. Pambapa pari kunzi panoitwa mabiko ekudhakwa edoro. Apa panouya varume vakasiyana vachichinjana kupinda nekubuda paine vana vadiki ava. So vagarisana nenzvimbo iyi vari kutyira vana. Vakadzi ava vanonzi upenyu hwavo kudhakwa ndikwavo chete. Hapana paunoona vari soba unoona vakadhakwa. Kana vana ivo dzimwe nguva dzekutobikirwa vanogona kutobikirwa nemasahwira ekunext door. Vabereki vasiri kukwanisa kubikira vana nokudhakwa. Tobva ipapo manje pakatomboitika rufu vakakwanisa kungoenda mulokesheni imomo ndokungoenda parufu ipapo. Vachibva ipapo panhu pari less than 30 meters ndoko vachidzoka kurufu ndobvaisa speaker panze full blast. Pamba apa muri kuti pari kuitwa mabiko ekudhakwa. Vanotenga doro ndivo, vanobika doro ndivo, kana kuti pane shabhini. Hapana shabhini, panotengwa doro rishauzviitirwa ipapo pachichinja nekupinda kwevarume. But vari kutyira nyaya yevana kuti 1 havasi kudya zvakakwana, 2 panopinda varume vakasiyana, 3 ivo vanenge vakadhakwa. Vana ava vadika vasikana ava vari kutovatyira chikonzero. Kwanzi tinonzwa kakawanda muchitaura kuti kwakati boyfriend yaamai yazobata mwana, vakomana vangu vachive pambapa vazobata vana. Upenyu hwatakutyira upenyu hunorarama vana ava nezvinoitwa pamba apa. Tine mamwe maitiro here atinoita kuti tikwanise kuraramisa vana ava zvisati zvaitika. Nekuti varidzepo madhakwazi varume vanopinda vakasiyana. Pazuva kwanzi munogona kutiona vanhu more than 15 varume vanopinda nekubuda ipapo. Pamba pavo pavabereki vakasiyiwa nevabereki vakashayika vakabva vasiyirwa imba nevabereki. Okay, ndiani anotenga doro iri? Ivo pachavo vanotenga doro vasikana nevanhu vavo vanoenda doro avo. Kwanza hapana sober day. Vaende here kunoripota kumapurisa. Ndo zvavari kukumbira kubvunza kuti tisati takanganisa ndezvipi zvatingaita. Ivo kwanza hatina basa navo nekudhakwa kwavo, kufadaya, kutenga doro yemari yavo kana kutengerwa doro nevanhu vavo. But tiri kutyira vana. Nezvatinonzwa kuti zvaitiko kakati vanogara vakadhakwa. Ende vana ava unogona kutoona kuti chikafu chavakabata ichi ndechakusura-sura ichi. Vateereri tibatsirei. Nyaya yekuchinhoi iyo tingaihandle sei? Tingabatsire sei vagari vekuchinhoi? Nokuti munoziva baba Isabel kuti kana dziri nzvimbo dzemafaro ichokwadi munenge makatopiwa tsamba nekanzuro ichokwadi ichocho yokuti munobvumirwa kuridza redhiyo kusvikawo pazera rakadai. Vanosvika midnight zvavo. Kana dziri nzvimbo dzinoitirwa muchato kana muchitozoita kafunction manheru munotoenda kunokumbira kumapurisa mobva papiwa nguva yekuvhara kuitira kuti even vemunharaunda vanotoziviswa kuti apa pachaitwa function panenge pane dhindindi. Mukanzwa pariripo zivai kuti svika nguva yakati zvinenge zvadarika. Ende mangwana hazviwanikwi. Kupa kuchinhoi pamba apo tingaite sei, tingabatsire sei vana avo pamwe chete nevagari vemunharaunda.
0713938538 ndiyo WhatsApp number ya National FM. Kuni awa wanodaka kufuna live mungo menya ntedio pa number ziniti 0718 383340 0781 383340 0781 383340 kana 0781 373340 0781 373340 warudaka kutumira WhatsApp message tumirai pa 0713 938 538 0713 938 538 16 minutes to 11 lekezani kative mafara tinotenda baba Isabel pane message iri kubvaka kuna mukoma Watson Mumba vari kubhangeti panyaya ya mataura yevanhu vari kubira vamwe vanhu mari vachivapromisa kamabasa vari kuti iwo varipo maagenti echokwadi vanhu hanzi vari kuwana mabasa asi mazuvano kwazowanda wemaoko marefu vanodaka kudya chemupfupi nekureba. Ndinonzi Watson Mumba kubhangeti muimbi anoti famba murume ndi baba Harare. Ichokwadi pane maagents varipo vanotsvagira vanhu mabasa asi vawanda vacho ndiwe mafeki kana kuti ndeve kunyepa vari kudyira vari kubira vanhu mari dzavo. Vakuru venharaunda vasabvumire kutambira vanhu vasingazive kwavakabva. Kana muchida kuvatambira ngavawane ngavawane nhamba dzasadunu rekwavanenge vabva. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown ku Glendale. Ndinomutsa vagari vese kwa Major Brown nevagari vese kwa Wula Farm na Alec Gweja Fani Mafuta Matthew Chiwara tinashe Gotora James Matias nemudzimai wangu anonzi Alena Chirata. Ndini Langton Chingoma pa Major Brown ku Glendale. Kana vanhu vachipinda munharaunda make sure akakuti munowana nhamba dzevakuru vekwavakabva anditika ndo vanopupura even mafotokopi zvitupa zvavo even mwana wechikoro achibva pachikoro chimwe chikoro achienda kune chimwe chikoro kunodiwa tsamba report yekwabva kukana iri mondi mazvionaka mogamuchira mondi tarisai mondi tichavatsvaga kupi wana madzibaba hatizivi kwaanobva kungoti aiwa kamhosva hairove mapurisa vachaita basa vachavatsvaga kusvikira wabata pfapfaidzai. Icho kwadimuri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzwa zvikabatima navose venyika ino. Ndinoziva chimuti munenge makabata muri yeZimbabwe pese pamunenge muri chinenge chichiremera dzinza nokuti muno chido chakamira chakadaro. Mukoma KB ndine chiziso chandinacho panapa. Kune murume ari kuti Bozho ndiri pachimuti nditaurire kumuri yeZimbabwe kuti ndakanhonga bhegi nezuro muna Seke Road pazororo pamakuva apo. Kana aripo akadonedza bhegi iri anondibata panhamba dzinoti 0773 582 781 0773 582 781. Ndinonzi Matene Bozho ndiri pachimuti ndakachibata kuti dzve nditaurire kumuri yemuZimbabwe kuti ndakanhonga bhegi nezuro muna Seke Road pazororo pamakuva apo. Kana aripo akarasa bhegi anondibata panhamba dzinoti 0773 582 781 0773 582 781. Munhu ane moyo unorwadziwa nokudonha kwakaita chinhu ichi. Kana aripo akarasa bhegi muna Seke Road mukatora panhamba idzozi kana kundibata ndinokupai nhamba idzi mobva maenda mberi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza rega ndakupinda paka uzumba maramba pfungwe chaku uzumba Boshongora chiri kuti tani chekuzumba muri yeZimbabwe. Kune murume angatori nemukadzi nemwana anga achigara pamba pana amai avaigara amai nemwanasikana wavo akamboroorwa akadzoka nemurume wavo mai avo vakasiyana zvekuparadzana apana rufo. Mwanakomana anga ine mukadzi wake aine mwana wake mumwe chete ndokubva aenda kumakorokoza achibva ashanda ikoko achibva kanganisika panyaya yekudonherwa mumugodhi achibva shaika ndokubva torwa akakwanisa kubudiswa ndobva aiswa kumochari abva aita madhezi ari mumochari achibva azobuda pabody viewing yake aitobuda blood mumuno aligwa asati aitirwa nyaradzo mukomana anga kutoonekwa mukomana aisikani kufamba nedudubike mpurututu manlekondo aisikani tambasunuka richitorwa dudubike richibva kumba richienda kumashops achibva azoti kunewe mwana anouye muzukuru wake ofoni yangu iyi
ndinoda kuti undisire pachacha. Mwana akazodza mai vake, mai vake kuti iwe urutera nezvemunhu akafa azvitaurwe kana ukazviona nyararo kadaro. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, mwana akatsokoredzwa futi kepiri. But dambudziko riripo nderekuti veukama wevanhu vanogara pamba pari kuitika zvinhu izvi ndovaunza nyaya mushure mekuti vakazosara vaita nyaradzo zvinhu zvanga zvatanga, asi amai vari pamba apa havasora chinhu chiri kuitika izvi. But zvakubuda nevana vanogara pamba kuti kunyange pakabikwa chikafu chikasara mupoto mangwana chinonga chakadyiwa achiwanikwi chotodyiwa. Vamwe vanhu vari kugara munzvimbo umu vakutosangana naye masikati fefe kuti nenguyu. Saka veukama vari kuti tamirira kuti tiudzwe naamai vemhuri vepamba apa. Vana vari kungotaura titeere nyaya kuvana ahiti, but vakangonyarara vari sei. So veukama vari kuti tutangira papi. Baba Isabel, nematambudziko mwanakomana uyu kuti murume uyu anga akura sei pakatisiya 24 years. 24 years. Ichokwadi. Anga nemhuri yake. Anga nemhuri yake mukadzi nemwana umwe chete. Muri kuti anga ari kumugodhi. Yes. Achibva dhirikirwa. Achibva dhirikirwa. Ndokubva atisiya. Achibva atisiya. Mutumbi wakatorwa ukaendeswa kumochwari. Ichokwadi. Ukazouya kumba ukavigwa zvakanaka. Zvakanaka. Hapana zvakaitika pamariro. Ipapo pamariro hapana chakaitika. Hapana chakanetsa. Hapana chakanetsa. Nyaradzo isati yaitwa. Yes. Mushakabva akuonekwa. Akutoonekwa. Mushakabva ari kuonekwa nani? Atanga chionekwa pamba nevana ipamba. Chikafu chichikwamo. Iko zvino zviri kutoonekwa nevamwe vagari vemunzvimbo. Okay. Vana vepamba vakatanga kuona mushakabvu ndiani kumushakabvu? Muzukuru. Muzukuru. Ainova ndiye aisvitswa foni yekunzi enonisira foni pachacha. Muzukuru yakura sei? Mudika ari pasi pegrade 5. Okay. Saka muzukuru ndiye akaudza amai. Amai vake. Ndiri kuona sekuru. Iwe. Vari kundituma kuti enda unoisa foni pachacha. Foni yekunzi foni yacho iri kupi? Ndanoisa pachacha kunoda iso apaisina chiro. Haisipo foni. Haisipo foni. Muri kuti mushakabvu ari kuonekwa zvekare achirowa mutututu. Achirowa mutututu. Achienda kundotamba sunuka. Achienda kusunuka, but kusunuka asi kusvika. But mafambiro aita nzvimbo yaifamba nemutututu yayo. Manheri kuti unotonzwika mutututu. Unotonzwika chitooneka. Nokutooneka nemunhu wese. Nemunhu wese iko zvino zvakuonekwa nevanhu vagari vemunzvimbo. Okay. Chikafu chikabikwa pamba. Chikasara chikasiwa mapoto zvezve zvokuti kunonzi mangwana kusendo zodai so. Kana especially kana maruva rijongwe muchiti tori pakura zvakare mangwana rinomuka risipo rakarohwa. Pamba apa pari kuonekwa mushakabvu pamba pani? Pamba pavo. Pamba pavo. Pamba pavo vaiudzwa nemuzukuru ndiani? Ndamai vake. Amai vemukomana uyu. Vemukomana. Wemushakabvu. Wemushakabvu. Baba varipo. Baba ndiwo aiwa uyu musikana ane kamuzukuru kari kuoneka kaka ndiye musikana akaroorwa akadzoka pamba aine mwana wake. Okay. Mwana iyeye. Baba vepamba apa. Baba vepamba pa vakatosiyana namai panogara amai nemwanasikana wavo vaigara nemwanakomana uyu. Ndosaka ndati vakasiyana nenzira yekuparadzana kwete nerufu. Okay. Pamba apa nebaba apa. Angachori baba ndiye mwanakomana uyu angaine mukadzi wake akafa. Saka aunza nyaya ndiani? Hama dziri kuti wai vasiri kutaura ndezvedu izvi. Chero chitika pamba pavo tikuzvinzwira kuvana tisike titaure navo manje zvakunetsa. Apo mwana akadautira kunzi iwe nyarara. Muimbi uyo wamabvunza ane slogan pay offline yokuti famba murume mukuimba kwanenge achiita ndi mbeu ndinonzi tinotenda Nyamondoro kana kuti baba princess paSaratoga famu kuGromonzi takachibata chemoti. Ichi chakatsudzurwa ichi chakatsudzurwa china kumira muzi chakafamba pakapfapfedzwa ngoma apa. Aiwa pakarwa chini parati nhemuri wa nyumbu apa sungura chirowa ichi chirumbi Paka la Africa nditi Bayo Mudimba 2026 production. Ndichikumbuka kuti makomediwa nako kanyumbo kamwe kano nyaya iri kutaurwa na Addington Pwanya ndechokwadi. Langton Chingoma ndechokwadi. Varipo ingotaverenga message yokuti varipo vechokwadi vakawanda vacho ndiwo vane maoko akareba. Nekuti katika nyaya dzekumabasa takutsvagira maadresi ekumba. Nokuti unonzi iwewe ka tiri kutsvaga basa tiri kutsvagira vanhu mabasa vanotokupa address yekuhofisi ndipo paunoenda ende chokwadi vanenge vatoripo muhofisi imomo wobhadhara mari yako wovharwa paunodzoka nemapurisa vanenge vachinja address. Yes, toziva sekuti ndive chokwadi handiti
varipo vanhu vanotozviti mapurisa vasiri mapurisa vane kupfeka uniform onzi kana wamiswa nemupurisa bvunza chitupa chake chokubasa anotokubuditsira chitupa chokubasa chozvone kuti ndichefeki toziva sei ndio mubvunzo wedu. KB naBhozvo, ini kuona kwangu pane chivanhu chiripo apa, ngavangogarisana nehama yavo vakabika, ngavamusirewo kachikafu, regai ningoti pfo kutimu mashasha yese. Ndinonzi try more liber, ndakachibata chimote kuti dzvi. Okay, tichazonyatso kuiverenga message iyo mushure memashoko anotevera zvakare. Regai katidzoke kuma messages. Baba Isabel, Kanyemba naBhozvo, ini kuona kwangu pane chivanhu chiripo panyaya yekupi yamataura Baba Isabel yokuzumba. Okay, pane chivanhu chiripo, hama anzi ngavangogarisana nehama yavo vakabika, ngavamusirewo kachikafu, regai ningoti pfo kutimu mashasha, kusanganisira Tinashe Gotora, Shekman Matono, Victor Katiyo, Kelvin Joao, Langton Brit Chingaipe, Innocent Manyoso na Addington Panya. Ndinonzi try more liber pa Highlands. Sei amai vasiri kusimudza musoro panyaya iyi. Mukoma KB ndoda kupindura try more liber. Ndozviziva uri bhururu wendimba anonzi ani wedu pani ngopasoromiwe Tinashe Gotora. Kufamba kwamunoita mwana kangodona chete ukama uchaita hauchaita hamubikire kubikira chikafu munhu akafa anodzoka achiti ndisire ufuni pachaja. Traimo asekuru wako akauya nasi Traimo even ukongo warota chete utoenda kumasowe wedu wendibatsire ndawarota. Kanyemba naBhozvo, maagents echokwadi anosungirwa kuve netsamba inobva kuMinistry of Labour. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown. Alright. Okay. Ari kuita tsvakurudzo. Anofana kunge netsamba inobva kupi? Ministry of Labour. Anditi ka? Okay. Ndizvo here Zimbabwe? Ndizvo here. Okay. Even kana wakawa netsamba. Panoisa advert mumagrupu kuti tiri kutsvaga, kana uchitsvaga basa uya kuno, wosvika muofisi. Unosvika ofisi yakashongedzwa mune zvakanaka. Baba Isabel, yakagadzirwa. Apa pane portrait ya president. Yes. Apa pane tsamba ye tax clearance. Yes. Apa pane tsamba yezita rekambani. Apa pane tsamba inenge yatobva kuministry. Unotoona watopinda basa. Baba. Pane chikororo wacho. Mbavha kunja kuno. Kune matsotsi tingaziva sei kuti aya maagency echokwadi aya ndefeke. 0781 373 340 0781 383 340. Pane vanhu vakabatwa vatiza nemari dzevanhu. Apo kambani iyi inenge yakatorejesa. Kunorejiswa makambani. Toziva sei kuti ndewechokwadi ndewefeke. Baba Isabel, mati mushakabva akatanga kuoneka pamuzukuru achimupa foni ende wakatire pachaja. Vakabika chikafu. Unoona chikafu amuna mdeni. Maagent ekuvhara vanhu ayo akazara paHarare apo. Havanetse kuwana vanoda kubhurwa. Ndinonzi Martin Ranjisi kumazo. Mukoma Martin Ranjisi hatisi kuramba. Harare haisi kungopinda chiwaiwai. Maiwe. Harare unobirwa mvuri wako. Unozokana kupasira mvuri. Famba dongi pasi panyoro. Ndinonzi Alex Chabanzara GMB Doma. Anachipata chimoti. Pane dzatomira tuma emoji twempurududu kana. Ndishekimeni matono. Icho chepamba pari kudyiwa chikafu nemushakabvu. Icho regai zvichonyane gonzo nachingai. Hama regai mushakabvu adye fudu kusvikira ari kudyirwa azvitaura ari yeega. Mbune hama imbomirai makadaro. Mutsai vese vakachibata chimuti. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Asi hazvichakanganise vepamba pari kudyiwa chikafu. Even wemunharaunda munhu akuonekwa. Ndiani anoda kuona munhu iyeye? Kuona Bhozvo Ngoro akatisiya kudhara. Bhozvo Ngoro ari nani?
plus ndani svike nguva iyoyo yekuzoonekwa nekuti handiende ikoko ndicharamba ndiripo. Hanzi nemuterere ari panapa agent wepaWhatsApp mahwanisemu agent wepaWhatsApp mahwanisemu nemaprofita matsotsi awanda akafa ane nzara. Regai akadaro akaguta achazorora zvake. Ndinonzi baba Bernard kuHeathcliff Panduna. Ndiri kufunga papa apa takusiya muzukuru ndichirwa pfuti chidavirana panapa unomugara mustudio. Pane zvakaitwa pamushakavu. Rufu rwake haruna kujeka. Aichokwadi icho. Ndo zvakabirinakira mhepo yemunhu. Aingoendese ngehuku. Tarisai mune nyaya yamunyaradzi. Rufu rwamunyaradzi rwakasina kujeka. Haruna kujeka. Achibva ngomuka yega. Nhasi chiri kupisa. Kana musina mabody parts anga akakwana. Newe unoda kundivigayo ndisina akakwana. Be careful. Yes. Regai timbopinda muchitoro. Murume wemudhudhudhu ari kufamba newake here waifamba nawo achiri mupenyu. Ndinonzi Willy Mandavhu Pretoria Sliver Lex. Regai katizonzwa naBhoshongora kuti ndiwo mupurudhudhu wakasenzesa achiri kutakwira wari kufamba nawo pari manje. Zvakaoma. Mukoma kanyemba naBhosho. Mubvunzo wangu uri kuti kudiniko. Okay. Yabva yatiza. Naye baba Isabel. Hanzi murume wemudhudhudhu ari kufamba nemudhudhudhu wakasiya mushure mekuti siya kana kuti ari kufamba neumwe. Chavari mudhudhudhu uripo pamba. But anonzwa vachikosaenda vanhu vanenge vakarara. Iwo unenge uripo wakamira. Unenge uripo. Vepamba havazi kubuda pachena but vekunze ndovakona kuti uyo. Baba Isabel. Nemawandiro akaita midhudhudhu. Vanhu vari kutenga midhudhudhu kuzumbo kwanditi. Tingaziva sei kana kuti sei vari kuti mudhudhudhu uri kuti ndiwe mushakabva. Papa pati vanhu vari kuona munhu. Vanhu vari kuona munhu akagara pamudhudhudhu. Vanhu vari kuona munhu akuchida kufara kuti right. Ndosaka vakuenda kuna hama vachitaura. Hama dzinenge dzaudzwa dzedze dzoti kusei vari pamba vachosingazotiudzi tiwane pekutangira nyaya. Nidza the elephant pajumbo. Kanyemba naBhosho mufi angoisa mafaya emoji emoto. Vese vari kumuona ndo vane chekuita ndo vachataura nyaya dzavo. Sei vari kumuona ndinonzi nidza the elephant pajumbo. Ko uyu muzukuru uyu akapiwa foni kuti enda unondisira pachaja. Ane chekuita here. Ameno. Zimbabwe toita seiko 0781383340 kotwa chakabatwa. Tinotenda ari kupiko mudhara chausikasambwa kotwa ndamuyaruka pioneer. Takafadaya takotwa. Ona message iri pano. Kwai kudi Joseph Murozvi Dewa nasi ndiri pa Maubra. Okay. Akanonga bag pamakuwa harisira chipoko ere Bhosho. Ona ofenda riri kusimudzwa. Mana iye riri ndabatsira mana vanorasaka. Joseph Murozvi Dewa ivi munofundisa vanhu. Vanhu vanofundura. Mai we ndinonzi mai anopakuwadzana. Ma-agents aya ende vazere mutauni umu. Ukapusa unoswera uchidzungaira. Pane vanoti basa woswera uchimacha pana 7th apa. Vari kumacha baba. Abo bazera charu mai anopakuwadzana. Lenga muchacha kugugula musadaro. Amatauriro acho ma-agents aya ende vazere mutauni umu. Ukapusa unoswera uchidzungaira. Pane vanoti basa woswera uchimacha. Ma-agents denga muchacha rekugugula chokwadi. Musadaro vanhu kana ndimiwo. Alright, regatinzwe. Hanzi kudini ma-agents echokwadi ngavashambadze pachi. Okay, ma-agents vechokwadi ngavashambadzire paredio. Mamwe ma-agent vari kuzviita kasei wiki inochivhayo paFacebook. Ndinonzi Regis Vuta paAngwa Secondary muMavhura Village kumbire. Vakawanda vakavharwa. Vakavarwa. Ndoda kupa motikari. Saka ita sei tumira zvakati uwane ticket. Titani hama yedu yakavarwa. Hatina dzohamba. Hama dzakavarwa dzakawanda kuenda kumapurisa. Ini ndakatosvikirwa ka.
Wazoziva manje kuti ndibhosho ndikati iwe asingatibate mutauriro wemapurisa commissioner Potemba Nyati kuti vauye tizobatsirana nenyaya yema-agency tingaita sei, tingaziva sei, ndezvipi zvatingaite. Taurai navo vauye kana zvibvira mangwana wongoita kana 10 minutes dzavo timbotaura navo nokuti ivo ndivo vanoita se vanokwanisa kutibatsiridza. Tinotenda 4 minutes nokuti nyaya dzemabasa dzimba vakaipa. Kanyemba naBhozho ndakazvitwa paCoca-Cola muHarare panotraina masecurity guards. Takabhadhariswa ma50 tiri 10 $500 kaye. Vatanzi endai mutauni mapasa training muone munhu ari muhofisi irimo. Patakasvika takaudzwa paya patakasvikoona musina munhu zvikanzi mavharwa kudzokera kuya kuground panga pasisina kavanhu. Ndinonzi Dickson Shenje ndiri paWatsomba. Vakomana vavhara vakomana vavhara zvikanzi Kanyemba naBhozho maagent aya vane sweet tongue. Kanyemba ini ndakataura naagent wokutsvagira kavanhu dzimba akanditi isai mari muaccount umu, then ndakamuti ndiri kuda kaimba iri pedyo nemutauni ndisanonoka kwakubasa. Kubva kandaisa mari muaccount yebhengi rataurwa pano macho hana kuzobatika kubva ipapo. Ndakamuti imba iya haufa anongoblutika chete. Apa ndakatodza landlord kuti ndakutama zvakaoma dai vanhu ava vavharirwa, asi isu vanhu tinongovatsvaka chete maagents aya. Ndinonzi Felix Mupanga paGlenview 1 takachibata chemoti. Kanyemba usaseka, ini ndakarohwa $200 anoti okay anoti ndigodobori, zita rake ndinaro nenhamba yefoni ndini Jiri pamachipisa. Pakaipa. Manje godobori ndi agent here. Ayono arutaura panyaya dzekuti vanhu vanovhara. Okay, vanhu vanovhara. Angoenda panyaya dzokuvhara. Kuti vamwe vanoziva magodobori plus kuti asingaite sei asingakwanisi. Munoona panyaya yemagodobori panondeza ngoma kebe. Ukaenda kuchipatara unotonzi doctor anoona nezvemabhonzo apo. Auchatorapwi wakutopiwa dheti rino doctor wemabhonzo. Maprofita nemagodobori edu kana aona munhu akuona mari paakaita mbiri yekurapa yanga iri mbiri yekuuchika. Munhu angatora nguva refu asingabate pamuviri. Kukauya vari vanozvidhoma akuvada, kukauya zvitsinga akuvada, kukauya vane munyama akuvada, vakaratidzwa nevarume anongoti huyai zvimwe zvecho haagoni, asi mbiri yake ndeyekuuchika. Akutora zvese. Saka kana akutora zvese akutoba. Toziva sei manje kuti apa tiri kuvharwa. Ipapo hapo ndiko nyaya yekumakachitaura yemajuri. Tinoziva sei kuti ava ndiwo chaiwa. Muimbi ane slogan pay offline yokuti famba murume mukubata kwaanenge achita basa ndiye Mbeu. Mbeu ndiye anoshandisa ka pay offline iyoyo. Kanyemba naBhozho vanhu ngavavhurike kani basa haurione mugrupu. Regai ndongoti pfoko timu mashasha kusanganisira Tinashe Gotora, Brian Madziwanzira, Shekman Matono, Victor Katiyo, Kelvin Jwau, London British Chingaipe, Innocent Manyoso, 1040 Chari, Regai Samoro Gwaya, Desire Chigwededza, Elias Aromando, Hita Nyakaringa, Prominent Mandombo, ndinonzi Trimo Liba. Takachibata chemoti tiri pa Highlands pariseko pa Highlands nasi chipaka ndapindira muri yeZimbabwe. Nyaya ndinoda kutaura panapa inyaya yandakasira nezuro panzira muri yeZimbabwe ndiri mukati mekuireva kuti yakazopera se. Nyaya iyi mukoma KB yekumberengwa nzvimbo inonzi Bonda. Pane murume akaenda musango achibva enda kunotsvaga mombe dzake. Ari mukati mekutsvaga mombe dzake ndokubva mombe achidzitina dzasvika pane miti nemakwenzi akawanda dzichibva dzavhunduka. Dzavhunduka murume akati mavhundukira ita mombe aya pane chinoshamisa chinovhundutsa chiripo apa, asi nzvimbo yayo haivhundutsi sokuti ingave nembada ingave neshumba. Ndokubva afamba nedemo rake semuvhimi kana kuti munofamba kutsvaga mombe ndokufamba kusvika ipapo. Asvika ipapo ndokunza kuti choko ndokusumudza musoro vatarisa achinotarisa kudai so ndokuona vanhu vakati vakarara. Vanhu tu vanhu paakavaona mukoma KB akatoona kuti vanhu ava murume nemukadzi, right? Ndokubva afamba kuda zvinhu ndokuda kufamba kusvika asvika padhuze ndokubva atoona kuti
murume nemukadzi asi murume nemukadzi paakavaona akavaziva nokuti vanhu ava murume nemukadzi wevanhu vanogara mukati menzvimbo iyi vanotoziva kuti ava ndibaba nengi vane mukadzi wavo ava ndimai nengi vane mukadzi wavo nemurume wavo ko ndiyo nyaya yacho tiye zvamuri murume nemukadzi wanu ndatokuonewo nekuda kumombedza nditiza panapa isi so murume akabva amuka kumuka kwaakatiza akapfeka hembe dzake ndobva tiza chikomba chiva charwa pasi kuchibva kwasara mukadzi achibva ati murume akuda kuenda zvika nemukadzi wayo no baba nengi imi mamuendi mandiona ndine murume mandiona ndine murume uyu ndichiita chivi ndiri kukumbira kuti amuna here zvamuruda ndikupe nekuti mandiona zvika ndine murume uyu aiwa ini ndanga ndichitotsvaga mombe dzangu handikwanisi kuti ndikubhadhariseka ndasei nekuti handine chekuita pamuri 1 hamuzi hama yangu 2 nyaya iyi handiri naye enderera mberi zvemamuchita kaunti makuenda henyu mukadzi uyu achibva ati baba nengi baba Isabel handikwanisi kuti mubve pana pamusina chamatura kwandiri nokuti mukaenda munonditengesa handikusiyei zvikanzi no zvikanzi handikusiyei zvikanzi achibva kutora $40 engeri bra zvikanzi $40 iyi apo $40 iyi musango handisi kuziva kuti ndoye nebasa ranga achishanda here yangapiwa kana kuti yakagara irimwe munhu zvikanzi kwete handiri zvikanzi no nguva yakataka kunetsana apa chikomba chatizaka kune vanhu vakadzi kutaura ndobva vasvikawo makwenzi vachibva vamira vachibvaona murume uyu nemukadzi vachita sei vachitaura vese pavanhu vanga vakamira paitosanganisira mukoma wemurume womukadzi uyu aitoona zvinhu izvi akati ndimainika vane murume nengi vari kuitei mukadzi akati baba mana imi mupana pamubvi maramba $40 ka ndakuita zvese nokuti mukaenda musina chada kupai munonditaura ndobva wangobata babava bhurugwa kwakavanzika uku ndikutaka kuskirima manga muchitibatirei murume achibati chinyararai no munogona kuzondisungisa ndisina zvandaita murume uyu haana kusura $40 ndobva ararama yava ari mukati mekurarama yava vanhu vai vakaita sei vakatarisa vachiona ndobva vamhanya pasvikanzi right ndozvamuri kuita takubatai murume achibva batwa murume akabva kakwa nemakavi kubva musango nekuti pane mukoma uchi wemurume womukadzi uyu ndimainika amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kufamba uko vakananga kumba vaienda kuba KB ndobva murume achibva shedza kwangari achibva auya nyaya ichibva endeswa kwasabu yaendeswa kwasabuku ndobva anzi alright nyaya itainzwa asi mabata chii tabata bhutsu demo rake nezvimwe zvipfeko izvi right sabuku ari musi wakati murume achibva aenda kumba nemukadzi wake ndobva ashidza hama dzake dzese achibva audza kuti varume hongu ndabatwa nemukadzi but regai ndikuudze zvaitika ndezvakati ini ndatobata vanhu ndikabata vanhu ava handiziri ndatozobatwa nechindizo kana waramba cheuviri chatosere handirambi kuti ndazoita svika panguva yekutadza naye asi ndozvaitika panyaya izvi zvokanzi ngatimirirei dare vamirira dare murume akangorara 1 day ndobva anyora mudhadhadha wetsamba yake achitaura zvakaitika zvese ndabata nhengi namai nhengi ndavabata kudaro murume uyo akatiza kukasara mukadzi asi mukadzi akazonditi iye hamukwaniri kuenda musina chanda kupai nekuti mukaenda munonditaura ndo zvazoitika ndikozobata mai ava handina kuvabata asi engeri nyaya kutodhifenda kuti nini mai vanga vakuchema kuridza meri ndaizobata uchinziite ndindaita zvinhu izvi murume achibva nyora tsamba ndobva aisa muhomwe wake vanhu varara usiku akangobuda senge mumba memukadzi wake achienda kutoileti ndokuenda kumba kwemurume chaichaiwo akabata iye musango chikomba chaicho ndobva apinda mukicheni ndobva amwa poison imomo ndobva aisa tsamba yake muhomwe mangwana mekuseni mukadzi ari kuvhura dhoo kuti ada kugadzisira vana zvekuchikoro ari kuona mune munhu akafa ndokubhanya kwemurume achimhanya kwemurume murume ndinhengo uyu mubheni dzake zvakauya kuti ndiye murume uyo uyu so tsamba iyayi mapurisa pavakauya vachibata murume uyu kubvisa chitunha vachimusecha muhomwe dzake wanike mune tsamba iri kutaura kuti ndini nhengi ndafira mumba muno kuti ndo zvachikonzera kufa murume uyu haana kugamuchira nyaya yangu ndiye wandakabata asi nhasi ndini ndiri kunzi ndibhadhare ndabata mukadzi uyu mukadzi wachoda waita upombwe naye ndimai nhengi mukadzi wanhengi iye murume nhengi uyu saka ndo zvaita kuti ndifire munhu chikonzero vaita kuti inini ndive nemhosva mukadzi akashedzwa nemapurisa murume uyu pakashedzwa nemapurisa ndobvatiza chikomba mukadzi pakashedzwa nemapurisa akabva auya wona zviri mutsamba muzvikanzi hongu ichokwadi tauresa munhu asina mhosva ichokwadi chiri kutaura murume uyu akandibata nemurume iyewo ari kutaura asi ndaitya kuti murume uyu akaenda kumba anozonditengesa ndini ndakamubata kusvika aita cheupombwe neni zvechokwadi ndiri kubva mazvise zvese zvichauya mhosva ndini so nyaya iyi yamirira kuti mapurisa vaenderere mberi uyezve kwamambo kwainge fana kuti aisati yaitwa chitunha chiri kumochari veukama vemurume uyu pakabuda nyaya iyi vachibva kuti atitori chitunha kumochari
vakakonzeresa kufa kwemunhu ndositora uchituna kumochari kutaura kuri kwatiri kuita chinhu chaane mazuva chiri mumochari asati vautora voukama vari kuramba vachitora achiti tinofanira kuenda tese nemukadzi uyu nechikomba chake tese tinofanira kuti tine chokuita pamusoro pekufa kwemunhu uyu atibudise mari dzedu izvo zvichituna chiri mumochari hapana rusumudza musoro mukadzi wacho ari kuchevedzera kuti izvo iwawo mukadzi iwewe tichaenda tese kumochari tokwesa kufa kwemurume wangu veukama vari kuramba kutora mutumbi ko chikomba chakadzoka here achida kudzoka chiri musango chiri musango chiri muchivake achizozikana chiri musiling ndechekupi icho mberengwa mataga yes musume vayabonda mutuvi icho hatisarire pa03 ndinenzi chief mposi uyu anotoziva ndo rodhi yacho ukasvika pabonda ndopano nyaya yapo but bhazi kudestination inenge ichina kunonzi kubonda ndokuno dhebhu rinonzi bonda mutuvi musume vayabonda mutuvi icho hatisarire pa03 chief mposi vakachibata chimuti right Zimbabwe muri kuti kudini veukama hama dzemurume akakomita suicide achiti ndiri kubhadhariswa panyaya isiri yangu vari kuramba kutora mutumbi vachiti aiwa chikomba nemudzimai akakonzera karufu rwehama yedu vanofanira kunge varipo ngavaite kanzatu mbichana kuitira kuti tikwanise kuviga hama yedu munoti kudini kona icho chiri kubva kumberengwa right Sports check pane mitambo yakatambuka nezuro ye2026 chibuku Super Cup preliminary round mungazive kuti yakapera seiko rambane murapata ndiri kubwera kandi chikupasani sports check ibva ube tinotenda Agama versus Manica Diamonds mutambo wakapera new 0-0 vachivhoenda kumapena Agama ikawina 5-4 kumapena kuzati para munango mutambo urabviniwa pakati pa Tel1 versus Triangle United mutambo uramaraka 0-0 akaenda kumapena Tel1 ikakunda ka Triangle United 5-3 kumapena tsono tichiti makorokoto kuna Agama pabodzi kana Tel1 na kukwanisa kakupitipidza kuenda ku first round ya 2026 chibuku Super Cup. Yes, mitambo ye 2026 zifa muno mutapa challenge cup iri kuenderera patsogoro round of 32 men's fixtures Saturday 8 August 2026 Wange FC versus Dynamos ku Koriari kuzoti Mos FC versus Herenchos College ku Ngoni Stadium Bulawayo Chiefs chavina na Agama ku Babafield Stadium Kwekwe United versus Hard Rock ku Chawanda kuzati Gwanda Pirates versus Jordan ku Pelandaba Stadium Sunday 9 August 2026 ZPC Kariba versus Triangle United ku Nyamunga Simba Bora ichavina na Manica Diamonds ku Wadzanai Not only Big Boys versus FC Hunters Kungoni Stadium Tel1 versus Blanket Mine ku Ascot mutambo watichakupaika live pachimuti musi weSunday iChicken Inn versus Ngezi Platinum Stars Marere versus FC Platinum ku Chawanda Scotland Academy versus Cape United ku Baobab Black Rock versus Highlanders ku Koriari musi weMonday 10 August 2026 Aqua Stars versus Chill FC ku Luveve then FC Oden versus Scotland FC ku Baobab Mos under 19 versus Chatidege ku Ngoni Stadium ndiwo kama fixtures ye 2026 zifa muno mutapa challenge cup round of 32 men's fixtures muchidimbu muri yeZimbabwe ndikataura nyaya ya amai vanogara kusanyati vanga vane vanasikana vavo vaviri nemwanakomana 1 amai ava vakafirwa nemurume asi amai zvo vakafirwa nemurume pamba pavo panga paine kiti dzakange dzakawanda asi musi wakafa baba kiti yasvika kuma 5 musi wakafa baba dzimwe kiti 4 dzakafa zuva rafa baba kukasara kiti 1 yakasara pambapa ikiti yechirume asi zvainetsa vanhu ndezvekuti izvo amai vepamba apa vaiti kino kiti mamuka seko sinyoro apo sinyoro ndomutupo wababa vakafa zvakaita kuti mwanasikana wavo andishividza chiti bhosho ati mboenda kusenyati kumusha kweri unoona zvinoitwa nababa pandakasvika pamba muri yeZimbabwe kunanga kateerera ndakati ndichisvika inini tichipinda mumba mwanasikana akateerera kati mama munozviziva uyu ndiye murume anonzi bhosho uya uyu wemuchidzo zikanzi ndaziva nyaya unogona kunge waudzwa nyaya yasinyoro chete iwe asi hapana kuita nguva yakareba sinyoro zvikanzizvo hamina kuti sinyoro vaendepi vari kuzviziva here kuti pano pasvika vaenzi hapana kuita nguva ini ndakagara pabhenji padhuze nepadhoro kudhuze nekudhoro nguva diki sinyoro yakabva yamira padhoro pakiti zvikanzi ivo sinyoro vanenge vatorota kuti kwaita sei kwaita vaenzi kiti chibva yapindapo payakapinda yakabva yaenda kunogara padhuze nepagombo ramai nguva diki kiti yakabva yatsamwa
ndobva yabuda ikanomira padhoo ikataka kuchema kune vari kurangarira nguva ndichitaura ini zvikanzi sinyoro vatotsamwa sinyoro vatsamwa ndezvipi zvamunenge muchichotiitirezvo pandakaona amai nemwana wakudzosera mashoko ndio pandakabuda ndikanogara kumota kunze kwegeti ndagara kumota amai nemwana vana kuwirirana kusvikira vanetsena zvokuti handidi kuti uye pano nokuti iwewe haugutsikane nekufarira zvinore baba vako pano asi baba vari kutaurwa ichi kiti yakatozofa yafa kudaro amai vakaenda kuna Sabhuku kunovaudza kuti ndauya kuzokuudzai kuti murume wangu afa Sabhuku akati musatambe nemi murume wenyu anofa kangani kwemi zvikanzi hamuzere sinyoro kiti vakaenda paguva vakazoonekwa vakaisa kiti pamusoro peguva ivo vakamuka kuseni vakarara vari paguva vakapfeka pitikoti chete kubva ipapo amai vakazenge vakufamba kuti asenge muna kuri urana nenjere iko zvinozvo mwanasikana uya mukoma KB nemhuri yeZimbabwe uye akaenda neni uya uyu akazoita mwanasikana uyu akanga ari kumurume akasiyiwa akanga nemukadzi akasiya uyu musikana akasina murume uyu akangopiwa mwana wakaita iyeyu akarumwa minyatso yese yakabva ende kiti iri kuisa pamba pake muno muHarare pakazoenda kunobatwa kiti muri yeZimbabwe nyaya yakareba tinosangana nemandi muri kuti mwanasikana uya akakutorai kuenda kusanyati ichokwadi kuti munoona sinyoro akazoita pamuviri ndokubva abatsirwa nemwanai nemwanasikana saka chii chakaitika pamunyatso hachisina kana minyatso inorumwa iyeyo inobatwa nemwana kusveta mizamo iyeyo yese haina iri kurumwa nemwana akabviswa kutanga wechi2 anga akutya wechi3 achingomwisa kuti pazamu ndobva aruma zvakare mushure mekunobatsirwa izvozvo haana minyatso yese mwana uyu hachatoyamwe ari kutorapwa maronda iye mwana kutopiwa mumwe mukaka asi mwanasikana uyu pese pairumwa pane kiti yatouya ipapo ende kiti dzaigara chichema pamba pake paari kufamba ari kunzi unofanira kuti ugare pasi nenyaya yamai vako asi mai vake manje mai vake vapenyu but mai vake vari kurwara nepfungwa vari kunzi kubatwa kwadichaita kiti iyi nezvichafamba nazvoshedza hama yacho pane kupora kwaunoita iwewe nekurarama upenyu hwakanaka uyezve amai ava vadzoke pamba asi kana vadzoka pamba musavachengetera vaendese kuhama yenyu saka kiti yakabatwa chasara kunotora mai kuti vaendese kumba kwavo uyezve kuti mwana uyu waitwa sei asi kozvo zvasandasangana navo mangwana kana kuti paweekend musi weSunday ndo pandichake ndiri murodi kuenda kugokwe ndo pandichadarika nemusanyati kuti zvapa saka mwanasikana uyu haana minyatso yakarumwa yese nemwana asi mubatsira kuchedzera kuti haasi mwana ikiti musi weMonday icho chekusanyati mitambo iri kutambirwa kumorocco ye2026 Women Africa Cup of Nations 14th edition. Mitambo yakatambwa nezuro. Malawi yakarowa neZambia 2-1. Malawi 1, Zambia 2. Egypt 2, Nigeria 6. Lero Thursday 6 August 2026. Cape Verde versus Cameroon na horas at 10 o'clock. Then Mali versus Ghana nengwa za 10 o'clock zvekareka manheru. Ndioka mafixtures 2026 14th edition Women Africa Cup of Nations. Mitambo iri kutambirwa kumorocco. Draw ye 2 preliminary rounds ze 2026-2027 CAF Champions League dzichaitwa nhasi masikati ndipo patichazoziva kuti Scotland FC chikwata chemuno muZimbabwe icho chinenge chichimirira kanyika pamitambo ye CAF Champions League chichasangana nezvikwata zvipi. Yes, draw ye 2 preliminary rounds the 2026-2027 CAF Champions League dzichaitwa nhasi masikati. Tinenge takuzoziva kuti Scotland FC ichasangana nezvikwata zvipi pama preliminary round ye 2026-2027 CAF Champions League. Musakanganweka kuti nhasi Thursday 6 August 2026 day number 218 of 2026 kwasara 147 days kuti gore rifike kumapeto. Tiri mu week 32 of the year. Right, nhasi international IPA day. India pale ali vati pane doro rinogadzirwa ku India iro rinopembererwa pasi rese rinonzika International IPA Day. Kuzoti nasi international Hiroshima Day musi wa 6 August 1945 nenguva za 8:15 makuseni American B-19 bomba yakadropa atomic bomb yaizikana nezera kuti Little Boy ichibva yaputika kubudikidza radiation yacho yakauraya vanhu vanosvika 140,000 pakazopera gore ra 1945. Saka nhasi ndo panorangarirwa chiitiko ichi. Ku United Kingdom vanorangarira
kana kuti nhasi icycle to work day havafambi nemotikari asi vanochovha mabhasikoro kuenda kubasa. Ndo zvimwe zviri kurangarirwa pasi rino rese nhasi musi wechina 6 August 2026 musi weMonday 24 June 2024 makabatireko vateereri manyama. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima navose nyika iro ndati Yes. ndine nyaya mukoma kebhodu yoko DC dzinokona kuita idzo mbiri 2 iri nyaya yeimwe nzvimbo iri munzvimbo inonzi Green Valley. PaGreen Valley pane munhu ave ne32 years afa ari munhu wechirume. Kuguva kwake kwakaonekwa kakacherwa gomba paguva ndikubva pasiiwa piki ainambogara nguva yakareba. Vanhu vakazodzokera zvakare vakaona pafutsirwa blanketi ranga riri mukati chipisi chiri panze piki iya yatorwa. Ndoende koko zvakare mune imwe nzvimbo kunonzi kwaJane kune mwana anogona kunge aine gore ne7 months akawanikwa akafa kudaro mwana uyu asina mapesa akakwana kubva kusikarudzi kusvika kuzvirebvu zvitsitsinho nzira anoshandisa naye kugara zvakawanda zvakatorwa. Mumwe murume zvakare munzvimbo iyoyo zvakare risiri same village asi muri munzvimbo iyoyo akawanikwa zvakare akafa ari mukati menzvimbo ishi. Ndiri mukati menzvimbo yekwamutare ikoko mukoma KB ndine nyaya yefamily inokwana kuye vanhu vanokwana kuita 11 vese vakafa neaccident. 11 Pa11 ipapo kune vakafa nenzira yekuti motokari yavakakwira yakabheuka, vamwe vakatyoka vamwe vakafa. Kwozoita vamwe vasina kufa neaccident asi vakauraya neaccident kuti ndiyari kudhiraivha ofatsika munhu achifa. Kana kuti vane mwedzi miviri iri pagore January na December panotofa munhu mufamily mavo neaccident kana kuti mufamily mavo kana pane munhu anodhiraivha anototsika munhu. Zvakaoma. Asi zvakazoitika zvacho ndozvandinazvo panapa pabhikiti apa mukoma KB munhu anzwa mapere ari mukati mekurovana usiku ndokuzomuka kanondira kuriro ranetairi rakanga rakurira ndobva ratizaka ndobva ati sei auraya rasara rayo zvikana sabhuku variri ripiswe. Murume yakazoonekwa ari busy mukoma KB achirivhiya kusvika nyaenda kumapurisa atoviga musoro achida kudiya bere pano pasiku apa padhuze nematogeti apa kutaura kune kunyoro unomukoma KB pawanikwa zvipfeko zvevakati zvinokwana kuti aizo 40 zvisi zvakadamburwa pakati zvakaboorwa pakati sese zviri pai zviri muchigwenzi zviripo 40 zvakawanda. Papa Isabel vapindira kamustudio nechirongwa Boshongora segment nhasi musi weMonday inotapira kuti tapi National FM Radio the whole nation on one station nefenyuro inoteererwa kane dzimwe nefenyuro. Papa Isabel pane vakawanda vanenge vachizotsvaga nhamba dzenyu vachida kukupaika nyaya pamwe chete nekutsvaga nhamba dzevabatsiri. Munobatika panhamba dzinoti kudini? Icho kwade muri yeZimbabwe ndiri ndichitizo nhamba dzekushandisa ndinadzo nhamba dzangu dzisina chipomero ndina nyamba dzisinganyadzisi munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 021 0771 545 025 0775 254 025 nedzimwe dzinoti 0736 2635 36 0736 263536 panhamba idzi musadzibhipa panhamba idzi musafona neprivate number uyezve kana mune zvamunoda kwandiri tangai mabata bhopo nebepa kuti nguva yandinoshivedzera munenge muchinyora tobva tatudzura uyezve musafona neprivate number nenyaya yekuti dzimweni dzenguva ndoda kuuya ikoko kana kuti pane zvamataura ndizvo ndoda kubvunza handichakwanisi kufona bheki chikonzero panenge pasina namba asi namba idzi mukafona munondibata chero nguva ipi zvayo mukaona chindinoti available dzimwe dzenguva inenge iri pasina network kana kuti muchifona musingadavirwe ndinogona kunge ndiri pane imwe foni nekuti mafoni edu maviri. Tinotenda tiripo pa National FM Radio ndinonzi Love Moka Shawo kuwadzana 1 Harare. Tinotenda kane kusarudzwa kwaita National FM Radio rambo wakabata ipapo chibaba chacho Love Moka. Motivational quote of the day tiri kuipasiwa na coach Brian Ngosi. Coach Brian Ngosi ari kuti ukapasiwa nkonde wakuti usankhule nkonde wacho ucharata kuti ungarambe uchipasiwa menango mikonde tsapano sevenzesa nkonde wacho kwengwe. Ukapasiwa nkonde wakuti usankhule nkonde wacho ucharata kuti ungarambe uchipasiwa menango mikonde tsapano sevenzesa nkonde wacho kwengwe. Given a chance, you make a choice. That choice will determine whether you get another chance. Make sure you make the first time
count. Given a chance, you make a choice. That choice will determine whether you get another chance. Make sure you make the first time count. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna coach Brian Ngosi mafara yara vida yara chikungu. Quiz yatu ya nsiku ya lero uno mukabidziwa ndipo ndi muyimbi uponi anisenzesaka mafara yakuti famba murume pamwepo panengeka achimba. Ndoupi muyimbi kubva munyika yeZimbabwe anoshandisa ka pay offline kana kuti slogan yokuti famba murume? Kana muchimuziva muyimbi uyu, tibatei pa WhatsApp number dzinoti 0713 938 538 0713 938 Howard Kobulawayo munjani arachipata chimuti kuti dzvi. Point 1 minutes past 11 regati mbonzwa kuti ndiani akachibata kachimuti pa 0781383340 kana 0781373340 paita munango pantedu. Ona zviri kuita nhare dzacho. Okay, rega zvinenge zvaita baba Isabel. Hello National FM. Halo. Muri seiko? Muri seiko komana nonwirira. Zviri sese tiri kutaura nani ari kupi? Utaura na Lenton Shungoma pa Glendo va Major Brana. Yes, tibatsire tinzwe lengi. Pane chamataura chema agent vanopinza vanhu mabasa echiwande. Ipapo chinenge chisina nyatsoti chitiperere bhozi inini zvachinofanira ngechichitaurwa nyaya yakafanana neiyi inofana ngechitaurwa chinzi soka maagent aripo zvichwa epawhatsapp bhozi ndanzi akanyemba achitanzizvo basa ritsvagwe pawhatsapp chichi pawhatsapp ipapo pane maagent zveshuwa vari kutsvagira vanhu mabasa zvemachekwaikore vanhu achitoenda kumabasa. Okay. Saka nhau iripo apa ndeyekuti vanhu iwawo zvinofanira ngechitaura apa ndechekuti unozoziva sei kuti agent uyu ndewechokwadi kana kuti ndewenhema. Bhozi maagent epawhatsapp yechokwadi aripo, enhema yacho akatipo. Saka ipapo ndopakufanira nge tichionesana nevanhu kuti vanozoziva sei kuti agent uyo wepawhatsapp ari kutsvagira vanhu mabasa ndewechokwadi kana kuti ndewenhema. Saka toziva seiko mukoma Langton? Inini chandiri kuona apa ndechekuti agent vanotsvagira vanhu mabasa echokwadi kazhinji tandikuona vanofanira kunge vachiziva address yepanogara munhu kuitira kuti iwe ukanyudzwa mari yako unokwanisa kunoripota kumapurisa. Langton, anditi ivavo vanenge vatori nehofisi munotoenda muhofisi mobhadhara mari then mangwana pamunodzoka vanenge vatochinja hofisi? Aiwa titombotaura zvepafoni satapinda kumaofisi toda kutaura zveagent anotsvagira vanhu basa pafoni pari pawhatsapp sezvamataura muchiti hanzi basa ritsvagwe pawhatsapp. Saka ndopandauya ndichitaura ndichiti ipo pawhatsapp pacho pane vanhu vari kutoenda mabasa vachinotsvagirwa basa pawhatsapp pacho. Ndopatabvunza kuti tingazive sei kuti uyu ndiwe chokwadi kana kuti uyu ndiwe manyepo mukoma wedu? Ndozvandotaura kuti izvo kana ari wepawhatsapp zvinenge zvakuda kuti uchiziva address yepaanogara munhu yeyu ari agent pawhatsapp. Address yekumba ere kuti yekuhofisi? Yekumba. Orati rega tinotenda rega tinzoti vamwe vanoti kudini? Orati rega ningomutsawo 2-3 rangu. Ndoda kutanga kumutsa baba wangu anonzi Fani Chingoma. Ndomutsawo asesora wangu anonzi Achirata kwa Biamishi kuguruwe nemurefu kwa Chirata. Ndomutsawo ndomumutsa vatereri vanoti Gweja, Tinachigotora, ana Addington Mpwanya, nana Mainosta, nana Rebecca Foster, ni wese wakaterera maita basa. Tinotenda maita basa. Rega timbonzwa parunhare. Paita munangu baba Isabel. Hello National FM. Hello Kanyemba na Bojo. Chimuti icho. Chiri kuno Tony. Yes. Batsire tizwe ndiani watiri kutaura naye? Tonderai Muchenje. Tibatsire mukoma Muchenje. Iyo yakaoma iyo baba. Ndeipi? Yekuti munhu anomuka afonzi ndipressad. Anobikirwa achiri dzi. Azviite. Sei amai vepambapo vasiri kusimudza musoro panyaya iyi? Ipapo panotoda kuti vasumudze musoro because vakarosiya zvakadaro hazvibude zvakanaka because panotoonetwa chiri kuitika.
and amai havasi kusimudza musoro. Ndosaka veukama vari kuti mudhudhudhu watiri kuona ndiwo mushakabvu, and mushakabvu ari kuonekwa, asi veukama havasi kusimudza musoro. Vemunharaunda vangaita sei? Ipapo ngavati vabatsira kuti vasimudze musoro, vose zvakaramba zvakadaro inoita nyaya munharaunda. Inoita nyaya. Yeah. Zvinokwanisika here kuti vemunharaunda vaende kwaSABHU kana kwaMambo kunoripota? Zvinofanira kutodaro. Handiti? Ehe. Aiwa, tinotenda. Ingoswedese vaviri vatatu mukoma. Ndinozoswedesa mudzimai wangu ari kuno kunotoni, mai Muchenje, mai Memori, nemhuri yangu yose mwari kuvarondera pamwe kwepwedzi. Aiwa, tinotenda. Tinotenda hedu. Maita basa. 0781373340. Rega timbonzo kuti ndiani ko ari pantedu. Hello pa National FM. 37340. Chimutisho. Zviri seko utungamirwa pamusoro-soro. Aiwa, tiri kudakadzwa kunokotwa. Tiri kutaura nani? Garisoni. Mati kotwa? Chiri kubata chimuti kukotwa. Kuti dzvi chaiko. Mati ndika ndiani Garisoni? Muri papi chapa pakotwa apa? Pakotwa mukotwa chaivo. Aiwa, tinotenda. Tibatsirai tinzwe. Ava vane mufaro kumuka womudhudhudhu vanenge vanoziva zvavakaita ndovakauraya. Sei madaro? Kose akatanga kuonekwa asati avigwa. Ari kuonekwa nevanhu vakawanda, saka muri kuti wese ari kuona ndiye akauraya? Kwete, vepamusha ipapo ndovanoziva zvavakaita. Alright. Manje vanhu vemunharaunda vari kudza amai ava havasi kusimudza musoro, poitwa sei? Vadi vatsvaga mubatsiri. Anotsvaga mubatsiri ndiani? Vanhu vemunharaunda vakaitika. Iwe Garisoni iwe. Kozoti maagenda ayo. Maagenda echokwadi aripo, enhema aripo. Saka toziva sekuti ndeechokwadi. Agenda kana ari wechokwadi handiti. Ndinoona sekuti ngatanga andisvitsa pabasa racho raanenge achinditsvagira ndisati ndamubhadhara, ndozomubhadhara ndapinda basa. Alright, mukoma Garisoni. Maenda kune chipatara chihombe chiri munyika yeZimbabwe. Makaita tsaona gumbo rakatyoka. Moti ndoda kuti ndisa kadi, mondita x-ray, mondisa simbi, kana ndazopora ndozoda kuzobhadhara. Ichi chipatara zvondisisika nokuti zviri pachena. Zvemajendi zvonetsa nokuti unongosingazive zviri kumberi, hazvina prufu yakazara. Saka takukuwirana kuti basa rechitsotsika. Manje havabvumika mukawaudza kudaro. Saka bheta zvivhari. Nokuti vanotokudza kuti $20 kuti $40 kuti ndikutsvagire basa. Chokwadi ndozvavanotoita izvozvo. Aiwa, tinotenda. Ingoswedese vaviri vatatu. Ndoda kuswedesa ana mbuya wangu ari muchinhoyu kana vakateerera tiriko tiri vapenyu. Nevanhu vese vanoteerera National FM, the whole nation. On one session. On one station inoteerwa nedzimwe nhepenyuro. Takachibata chimuti. Kuti zvii? Po rikiti bhuu. Tinotenda maita basa Zimbabwe nokuteerera kwenyu. Baba Isabel vachadaka kukubatai mapedza kachirongwa munobatika sei? Ndoda kungoti ndiri mbuya marufu vari pazengeza 4 paprison pahospital apa chimuti wakabata aiwa kwanza chibata wamukaseko Boniface Mujongoti pa Bulawayo Peter Zulu Signoro Tires pamuchite nemashofe itai mutema chimuti akabata kuti ndisikakangane Prosper Terenzi pamuchite na Taku ndisikakangane Howard pamuchite na Nerera pamuchite na Shizodi Genius aiwa chimuti wakabata wakomanawa vanenge vachienda kunze kwenyika unechibata vari kunze kwenyika chimuti kuti vanoda kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 ndapota Musa Bipa sa Peter Zulu po
rikiti vu tinotenda Zimbabwe nekuteerera kwenyu nekusarudza kwenyu National FM. Mapata basa twalumba loko tibwera pomuka mangwana ni mchemero wa KB Kanyemba Bonzo pabodzi na Washington Maremera aka Boshongora.